kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano panjira ndakakubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchangozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Gara walike nekusubscribe vadikani. Maupdates epanapa tinoyera kuti kamabatanidza kuitira kuti muwane manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Pane update yekuWarren Park yatatanga kuuya nayo yemukadzi iye anoshedzwa nezita rekuti Fadzai Chimboza. Ndo first name rake, ndo zita rake rekuzvarwa naro. Fadzai Chimboza kuWarren Park ikoko anga achigara pamba pagogo vake nasekuru vake amai vake ndo papa anga achigara ende munhu ati kurei ndiwo muri kuona pa screen penyu apo. Fadzai Chimboza akafosa mwana ane 10 years kuti arare naye akamubata chibharo. Zviri kunzi akatora mwana uyu vamuudza kuti pinda murume make. After mwana mukomana uyu apinda murume musikana uyuyu akabva amuudza kuti da kukuita zvinhu zvisina kukwana apo paakarara naye. Fadzai Chimboza akaabhusa mwana komana uyu kwenguva yakati rebei achingomufosa achirara naye. Mwanakomana ane 10 years uyu ndo paakazoripota nyaya iyi kune cousin yake kuti ndo zvandinoitwa naFadzai Chimboza. Cousin ndo payakabva yasvitsa kuvabereki vemwanakomana ane 10 years. Fadzai Chimboza akasungwa. Kutaura kuno kwari mumaoko emapurisa nyaya yake ndo yangomirwa kutongwa. Mukomana ane 10 years anga achitogarawo nemaparents ake. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi ndatichengetedzei vana vedu. Last week futi ndakaripoda rimwe video futi reumwe mwana futi mukomana akabatwa chibharo wechidiki ane 7 years. Ndokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya. Vamwe vanhu vari kuzoti aiwa uku kuromba nganga ndo dzinofanira kusungwa dziri kurombesa vanhu avava hazvisi normal nemuwandiro wakaita varume kunzoku avapedza here. Next update ndakupinda panyaya yaKilati. Kilati ari kunzi akamitisa Slay Queen. Slay Queen iri akaita plani ndiJinimbi asati afa kuti vanhu ava vave necommunication pakati pavo vari two. Iye ari kutaura kuti Kilati ndiye akamitisa Slay Queen. Ndiro futi Slay Queen rachona riri kuti aiwa ndakamitiswa naKilati asi Kilati akuramba nhumbu yake. So zvanoda kuita Kilati haasi kubvuma, ari kutoti handimuzive munhu zvaari kutaura ndezvekupenga asi musikana uyu anga achitaura pedze kuona video rachona remusikana achitaura yanga iri co yaTatelicious nemusikana achitaura kuti ndini nhumbu yaKilati asi Kilati haasi kuzvibvuma ari kuzviramba. Ndokumbira kuti tione this video ndatinzwi. Hello? Yes, hello. Is this Rose? It's Rose, Mofongo. It's Rose. More Rose. This is Queen Tatilicious. How are you, sweet? I was Taurisa and Skukunzwa. Enda kukunzwa manje. Ndiwe waramba na Kilati pakazara vanhu. Ndini Kadi Rose. Zita ndinonzi Rose. Oh, but rakore basa rinonzi Kadi Rose. Yes, ndiona ndakaisa pamasocial media yangu ese. Saka tiri kuti Kilati ari kunyepa kuti akuziya anokuziya. Sei madaro Queen. Wamunhu vese ari kutondituka vanhu hanzi ndinopenga ndaifabricata evidence. Nekusvika kwawakaita ndangoona picture rako pasocial media ndakati no, not this girl. You look so pretty to do that, and of all the people like Kilati, Dayangari, Winky D, Tait, kana kuti Jabreza, but Kilati. Yeah, that trend from 10. I can't even sleep. I cannot kuchema. I think there's shock. Ndaita mudumbu, ndachaya. Because zvaitika like, have you been slapped? Wakawarairwa so. Ndo zvaitika. It was a slap in the face. I don't know how to feel. That's the honest truth. I don't know even how to defend myself, what to say, what not to do. No, I don't know. Defending yourself, because it's tikaona nyaka. Before ndatombonzwa story yako, ndango, when you're a spiritual person, you know things before wataura nesource or whatever. I knew that something was fishy. Is either wanga wakadyiwa mari yako yese kana kuti wakanhumburiswa. I had only those two options. Then I think one of your relatives in the UK reached out to me and vataiwa Queen ndo number dzake idzi ane nhumbu.
So let's start from the beginning. Makatanga kudanana na Kilati rini? You are very sure utakadana naye. Aiwaka, because Anyway. right now taku clear conscience tsevanhu. Because kune mukadzi wa Kilati Lisaka ari kutonetseka izvozvi ari kuda closure. Ndatomuudza ndakati mhuri yakura ende haungarambirwe nenyaya yekuti it's not your fault. Kilati ndiye aifanira kuvhara zipi rake, iwewe wakangoonawo mukana wekudanana necelebrity and it's not your fault. Continue dear. Makatanga kudanana rini? This is what happened. I think way back when Jinimbi was still alive. Yo. Ndaenda kuma asi ndichati gaga so that atirebese nyaya. Ndaishanda ku-Evitro. I was a general manager ikoko. Saka being a manager unenge uri close to these socialites and celebrities. Evitro ndo company yo. It's a restaurant, lounge and bar in Belgravia. Okay. Yes. So ninoona Jinimbi we had a relationship. Ndongoto sa manager ne big clients. Exactly. So we time battle zvakanaka. Saka I would be invited to my all white party. I would get different numbers of different celebrities, not by luck, but maybe because of Basarang. Saka as you know, Kilati na Jinimbi vanenge vailinkawo. Ndotomuona ndotoudza Jinimbi fairly. Because you know what? I always had a crush on this guy. Oh, chireva Kilati. Hey! I always had a crush. Jinimbi otoseka zvikanzi kunaka kweshoko zviya munomboziva varume they get jealous even chero muri mafriends murume anotoita jealous. Paangoitsika at that time basa rakazoperawo because of lockdown. That was 2021. Yes. Vanhu tautanga futi kuenda out. I started going to his shows. Why? Because agara ndiri a top fan to him, and at that time I would make videos. I mean, kana makamboona TikTok yangu, I'm always what property. Ndichisembisa, ndichisapota. Anditi. Around 2022 there, ndo ndatekstirwa naLisa, maybe because I was taking too much here, kana kuti ndaizonyanya kusembisa Kila, and honestly at that time he didn't even know me. Murume wake paimudza chokwadi kuti Rosa ndimuzivi chachitori chokwadi, but because mukadzi anoramba achipopota maybe kumba I don't know unodzimara wa driver yo hanzi anorova Lisa wacho ndakazoti ndashumba hanzi anorova zvisingaiti. So she reached out ndoziva kwaunoshanda, all sorts of threats, and andrambodaira inini I'm the only child in my family. Saka munhu wandakamhanyira kunoudza ndimai. Mai vakati mathreats aya let's not take them lightly because she might be serious. And they didn't report. Around that time, Tagano report. And they got over Igor Ripi. 2023, Kunana August. Kinimbangato faka. Angatofa. Ababa madira undega na Lisa. I wonder katupa ndika say I never replied. Pandakaenda kwa vande mapolisa akaseka vakatimbo na TikTok yacho wakanakawo. Saka simukadzi wemunhu anototi arove neara. Asimukadzi I think akuita error because attention yemurume yapaori aita kuti akuzive. I think all this time he was innocent. Inibo paipaya mukotingoda kuti wakanya irambe iri lolo. So after the police reports akazomira ake kundithreatena and nothing happened. Andina kukwadzwa andina kurowa, but yes, people would talk. Lisa ari kukutsvaga ada kukukwadza because of Kilati. Panda reply one of my friends ndikati now I'm after Kelvin nekuda kweizvozvo. That was me. Yani sitara kana wanonzi Kelvin and Kilati. Kusikwenyu anoira chi mutupo wake? Andisi yangu. Iwo ungadane nemunhu usingazivi mutupo wake. Chirudzwa izvozvo. Ndobva ndatoudza friend yangu. At that time she was my best friend. I don't know kuti ndiye here. I know feed the information the other parties. Anditi inini ndakatanga kumeka shuwawo kutaiwa. I post pabuda song ndiripo ndadai until fast forward let's go kwa makazonyasoita meet na Kilati. Rakunzwa pamakazonjitanga kuita relationship. It was at his show ku Arcadia. Arcadia menochibhosha chinonzi ndakangana. Ndakatenga t-shirt orange. I think I have the videos on my Instagram. Unontumidzira umbowo wese ndikuda umbowo wese ndikuda mapicture ese muri mese ndikuda zvese something
chiri very deep, not mapicture makangomira. Anyone can kuda zviri deep zvamaitora muri two, you know, so that when I'm now dishing out this story inenge ine solid evidence. And it can continue. Watenga t-shirt orange paya kwa Arcadia. Then I personally pandatokumbira number yake personally ndichidzingwa nemabounce yake nechi bandipa number. This was a bad number. Ndasave a number. Wandiziya here ndakuziya. Ndikati kubva kwezvitro I was wasting time actually. From there I started getting my free tickets to my shows. I would be sent my links with different numbers and people vandisingaziye indaingofunga kuti aiwa tikutamba handiti kwajinimbita yenda saka lucky me until ndakuchienda kuma shows ari out of Harare. To me now this was more of a relationship. Makatanga kurara meserini kwa zuva rekwa Arcadia here kana kuti makatombodonza musani marara mese? Hamusi muri kundirekodha here kuti muzoposta hivi. Aiwa ndotanga ndabvunza kasweet hatinyasoziya. Makatanga kurara meserini. Madetsi akakosha. Okay. Pashow yekunyanga. Ndakaenda kunyanga. Naye anga ine show naJapreza muwinter here. Koko. This last winter at June, May, June. 2023. Because 2024. All right. So this also vanhu vanoona kama Instagram and tinenge tichiposta takamira pamamota adzake machi vanhu vakatanga kuvhunza, and I honestly would tell other people I'm just a fan, but vakatanga kuti aiwa fan racho ranyanya wachinja wadai, you know, the presence, and of course I would tell mama kwezi watenga kupi wadii nongoti handine mukomana wangu hana kuroora here because in social media ndikati ilo handisi kuziya, maybe we are playing or something. Saka fast forward for me, Numbu ine mamanzi mangani? Aiwa handina hangu Numbu, I'm yet to test. Ndakaskipa period muna November na December saka wakapedzera kurara naye rini Kilati? Kwini mumabvunzire enyu aya mamu. Aiwa ndachida kuziya kakuitira kuti kana paine Numbu the last time yawarara naye nderini? When was this? Sings and Singers, HICC. Muna December ndowega ma2 mashow andakaenda because ndaiti muna December saka tongoti December. Ndakuti papo rafundo padzadza tanga mashow nandaku tukasvika handichatobvumidzwi kuenda padhuze.